And have this Kudare. Right. You got out of Nasa. Yeah. Right. Is case number 40. Yeah, Gora 2022. Plenty wedu kana kuti mumangari wedu ndiva chamunorwa munongerwa address yavo iri kudoma iyo munongerwa village muno mazowe vari muward 12 defendant wedu kana kuti mumangariri wedu mukurukuru ndishoni wachindawi vakabereka vana Clement Chindawi, Dice Chindawi, Tawanda Chindawi and Chindawi daughters Raida nevamwe vake vari mushama chitiyo muno mazowe muri muward 12. Claim yedu iri kuti kudii? Iri kuti you took your son Edson in 2009, paid for that, brewed some beer, brackets doro regamuchidzo, as you accepted him and allocated him a homestead. Today you are reneging and did a dubious DNA test at the instigation of your daughters to disenfranchise my nephew, and you are now chasing him away, also alleging him as a wizard. I want the whole process of DNA tests to be replicated and to include your daughters as a control group in the presence of the chief's aide or delegate. Muchishona vari kuti ivo wakatora mwanakomana wako Edson mugore ra 2009 wakabhadhara zvaidiwa, wakabika doro rekumugamuchira, wakamupa pokugara mumusha mako. Nhasi wapandukazve wakuitisa madNA test uchifurirwa nevanasikana vako kuti ugorasa mwana wehandadzi yangu, uye waakumudzinga nekumunanga uroyi. Ndinoda kuti madNA test agoitwa patsva pamberi pedare ramambo, vanasikana vako vagotorwawo ropa remadNA test. Handina kugutsikana nemaresults amakaita eDNA assessment. Baba, ndivina vanoisa pepa. Pindai mudare mutsanangudzire mambo mafambiro akaita nyaya yenyu. Pamusoro makurukutaisa mambo pamusoro vese vari muno vedare. Ini ndichimhangara kudaro, mwana anonzi Edison akazvarwa 1967. Amai vake 1967 vachidanana nemukosha wangu wachindawo, iye akazvarwa 1968. Edison akakura ari mumaoko mangu ndichiziva kuti mwana wako wachindawo, uyezve amai vake vari vapenyu. 1994 Edison ndinaye akaroora akasenza kusvikira iko zvino vakati aiwa isusu 94 tauda kutora mwana wedu ave wedu. Edison ainzi Edison munongerwa sezvo sekuru avarase mwana. Vakaenda kuconcession, headman mapfumo vakanga varipo, mukoma wangu Kenas anga aripo, vakanochinjisa zita kuti Edison Chindawu. Edison akazobva kwamunongerwa zvakare, baba vake vakaenda kunomutora kuti ndakuda mwana wangu, hanzvadzi yangu yanga iripo ari mupenyu, vapfuma vangu vanga varipo vari vapenyu. Akaenda Edison kwaChindawu akanopiwa pokugara. Apiwa pokugara ipapo, iko zvino ndo pandava kunzwa kunzi Edison asisiri mwana wani wokwaChindawu. Pakazvarwa Edison, vaChindawu mukosha wangu ari muno
nemakore kuti ndo vangaita sei vangatondibatsira kuti kana zvakadaro zvofamba sei ndo nyaya ndina yakanaka. Right. First respondent yedu ndi vashoniwa Chindawi wakunzo vashoniwa Chindawi mainzwa nyaya yataurwa here? Ainzwa nyaya yataurwa. Muri kuita mbirose, muri kuibvuma here kana kuti muri kuiramba? Yataurwa iyi yekuti Edison wakauya akabaya mutoni. Dai matanga kudaira zvandabvuma. Muri kuibvuma here kana kuti kwete? Kwete, handiri kuibvuma. Chitaura here. Edison akauya akabaya mutoni musitoro mamo. Vakati iwo tatumwa namuvemba kuti muzotipa mombe yamakataurirana. Ndikati mombe ina handina. Ndakatora mari ndikavapa marinda 1000 yakanyokwanirana nemombe. Vakasumuka vakaenda. Vakaenda ipapo vakabva ngoenda handina kuzotaura navo. Akazouya Edison wakuda kuti adi anovaka kumusha kwangu. Akati ndikuda kunovaka. Ndikatora naDaison ndikaenda naye kumusha kwangu. Ndikasumurakidza pokugara. Akavaka. Avaka kudaro. Takagara zvakanaka. Yogore rineri ratinaro rineri. Tora ndakaona Edison wapanduka zvino. Wamuka achirwisana nevaning'ina vangu. Achirwisana nevaning'ina vangu masabhuku andakasiya kumusha. Ndopandakati munhu uyu waita sei vandanga ndigere naye zvakanaka. Ndomubvunza haapinduri. Ndomubvunza haapinduri. Ndobva ndati ndaenda kumuning'ina wangu ndokumubvunza chikanzi ari kutsvaga kuti iye atore usabhuku. Ndo waari kundirwisira, waari kumuka usiku. Munhu achisvika ndikukutsura nguva dza12 dzeusiku achindizvinova pamubhedha. Muning'ina wangu ari kunditaurira. Ndikati ndozvakandirwadza izvozvo kuti munhu wandiri kuchengeta zvakanaka akuita mabasa akadai. Ndakaenda kunani? Ndakaenda koniwana Edison. Ndikati iwe kana kuti mwana wangu chaiye ndakuenda kuti toda kuti tiende kumadhiei tioneke kuti uri mwana wangu here kana kuti hausi mwana wangu. Akabvuma Edison. Tikatora dhiei akauya akaita basa rake dhiei. Dhiei akandinani Edison akanzinani nadhiei hausiwo pachindau. Papepa pacho vanotaura kuti hausiwo pachindau. Vakanyora mapepa ravo vachiti apa haasi mwana wechindau. Ndo zvakaitika. Alright. Chiri ipapo. Zvataurwa nemumhan'ari kuti ndoda kuti mhuri iende inotorwa ma-DNA test pamwe chete naEdison. Muri kuti kudii nazvo? Mhuri yekwenyu imimi. Edison wacho nemhuri yenyu yatinotekwa Chindau mungangosarudzwa vanenge vasarudzwa hanzi muende kunotorwa vaende vanotorwa ma-DNA test pamwe chete naEdison. Kwete kuti muendesa ari ega. Muri kutiwo kudii apo ipapo? Alright, anzimbomirai namambo kudaira. Alright, it's okay. Imimi Edison uchibhadhara mari. Ayo, ndangoti ndingo kututsirira pamubvunzo wenyu. Right. Ndaifunga kuti unozoya kumashure. Ndaifunga kuti ndaimatanga kuvabvunza kuti pavakaenda kuma-DNA vakaendera kupi, vakanga vandani. Hanzi pamakaenda kuma-DNA naEdison makaendera kupi maive nani? Patakanotorwa ma-DNA achinotorwa madheya akauya kumba kwangu. Vakaenda ndanani? Vakanotorwa pamwe chete naEdison. Ndo zviri kubvunzwa. Akaenda kunotora madheya. Akaenda kunotora madheya. Vari kupindura. Vakauya kumba kwangu. Kumba kwavo. Kampani yakatobva kuHarare. Okay, ani muda kuinyora. Inonzi kuti ikampani yacho mungayeuka pana anga vabatsirwa. Izvozvo ndo zvinotitaita. Tina shemukabira.
Aripo mapepa zacho. Tone. Photocopy. Indeed. Keep goes. konai vachinda daidisoni asina kuita mheremhere mumusha uyu maiita se mainge muchiti kudiko zvino asina kuita akangatiitire zvakanaka tingadatiitire zvakanaka nyaika tomboti makanga maona ropa toti rakanga riri rwachinda uye achiita noise maiita se dai makaona paropa achiratidza kuti mwana wokwachindawi maimuita se nemisikanzwa yacho yaari kuita musikanzwa yaari kuita oonekwa kuti mwana wenyu maizoita sei ndaoneka kuti mwana wokwenyu achiita misikanzwa kudaro dai akaonekwa ari mwana wokwachindawi pamadna test maizoita seiko ini ndai akaoneka ari mwana wokwachindawi nemadna ini dandazoitawo ndaizoitawo murango wandaimuranga nawo taurirai dare taurirai dare taurirai dare maimiita sei ndaimuranga taurai maimuranga sei ndaimuendesoka kuno vanotonga achinda ndanzwa mumang'ari achitaura iye kuti pamakatora mukomana uyu Edison mune zvamakabvisa mumusha mana sekuru vake ndizvo ndechekutanga. Chechipiri, ndime here makaenda kuconcession kunochinjisa senemu yemwa mukomana uyu yakwasekuru vake muchimupa ende mukomana uyu ndati ndime here ndetaura here ndime here ndiye akauya akatikokorodza tese sabhuku inongoirwa akava nemutoromongwa chimitura akati takura nemari yake akatienda tikanosvika tikuconvention izvi chinjisa zvichitakaio ko makanga madi kutanga step 1 yamazoita iyi yekutoresana mukomana wemadna pekutanga musati mamuchibvisa sene mukumupa yenyu makanga madi kuti munomutestisa ropa zvamaitapo handamutestisa ropa hapana chatakanga takakanganisana taiwirirana chaizvo orit apa maiziva kuti mwana wenyu ndaiziva kuti mwana wangu right ini munomubvunzwa musina kundipindura wanda kuti dai akanga ari mwana wenyu pamadna test achiita misikanzwa iyoyo maizoita sei hamuna kupindura mati maienda naye kudare kuti dare rigoita sei ko makadii kuzviita pamakaona kuti aita misikanzwa musati maenda kumadna makadii kutanga mamuendesa kudare handairega kwese kumadna kwandakaenda nayo idare kuti ko zvino zvazvakunzi hatidzokerei munoti kudii ina handibvume nyama dzao nakumana ndaida kuti tinzwise vakamanikidzwa pakamota vachitakurwa sekuru avo vachienda kumadna concession vakatorwa kubva zvinenge zvichiindiketa kuti ushu ndiye akainjiniwa zvinhu zvacho atiti pane patatu pabudi kudare pachokwadi kuti vakaita zvokumbunyikidzwa here kuti vazobvuma kuitiswa zvekuti izvozvo movha mazobvunza futi kuti vatapindura kuti kwakaendwa unochinjwa chipfupa chichisene vanenge vari kuindiketa kuti ushu ndiye akauya nemotikari akatekurarisa concession vakamanikidzwa here kana vakamanikidzwa pochionekwa mati kuti uyu akashandisa chisimba kumbunyikidza vaiti ndobaba ivo vasirivo kana kuti kana vasingambunyikidzwa baba dare roona kuti kwakadzisika zvakanaka kuti uyu haagona kuzovaitisa asi pada kubuda pai pachena ndopakataudzirwa nasekura kuti pavakaenda kukonzeri unochinja chitupa akavashandisa chisimba here izvo vakachinda mubvunzo wamurubvunzo hanzi izvo nemubvunzo ari kutaura asesa ari kukuru ari kuti enhaya achinda pamuri kuti Edison akauya nemota vakukokorodzai kuenda kuconcession unochinja senemu
manga makabatirwa pfuti here kuti baba handechete munondichinisa sei kana kuti makaita kuti taiwirirana naye makaita muchiwirana akauya nasabhuku wake nehanzvasi yake mumwe tikaita vanhu angani tikaita 4 akati baba handi inotoiza zvitupa inotokumirira wamwana wangu tobva ndakuda motikanotora ndikukonzerei tichichinisa zvitupa hapana chimwe chinhu chandakaita tena pakava pasina mheremherepasina kutuva pasina kurwa maita basa hatisanyanyai pakesi 1 bhozi hapana nyaya iyadikidiki saka hatitoda kuti titore nguva angoti nyaya ingagone kuti itirapanurire nyaya vachindau ndiyo yamuri kuramba kutizvo iitwe izvo nokuti pamakatorerana nekikini muchinotorana nekikini DNA yenyu pane vanhu 2 vakatorwa ndeti saka panga pasina yatinoti control yokuti tizive kuti zvo iye muwacha kuti mwana wenyu ndewenyu here pamwe hasi wenyu futi pakatorwa ma-DNA apa maifanira kuve makatora mumwe mwana wenyu 1 akapinda apa takaona kuti zveshuwa uyu wamuri kuti nekikini uyu haasi wenyu uyu asi uyu ndewenyu uyu nokuti iye zvinezvi nhasi unoyu pamwe vaning'ina venyu nokuti ndambonzwa muchitizvo pane nyaya yokuda kubvuta usabhuku pamwe ndo nyaya yakushandiswa chombo chekurwisa uyo iri nyaya yeusabhuku pachishandiswa manhekekeni nemaresults aya saka kuti zvifambe zvakanaka paroda kuti mumwe mwana wenyu nemi naiye Edison uyu moenda kwamunogona kuzi namambo muende kana achinge vaona zvakasununguka munotorwa ikoko kuti towana control toziva zveshuwa kuti Edison haasi wenyu kana kuti mwana wenyu. Chikumbiro chanandinacho Kudare paifanira kuti patorwa vanhu vanokwana 3 Edison woita wechi4 votorwa vari 4 vese ropa zvinyatsoonekwa chaizvo kuti Edison chokwadi haasi wemhuri kana kuti ndewemhuri kwoitwa kana vanhu 3 vamwe vemhuri yekwachindau Edison woita wechi4 ndo chichemo chandinacho Kudare. mambo vakutaura ndikapara patikudhira neage tiri kudhira neage yatiri kudhira nayo age yatiri kudhira nayo kana wakaiti 10 right inotena wakaiti 10 left inotena wakaiti gara inogara wakaiti mira inomira wakaiti tuka sabhuku inotuka age yatiri kutaura nezvayo munhu watiri kutaura nezvake ndiri kufunga kuti nyaya iyi iri very straightforward asi yaita ma-interested parties ma-individuals vane ma-interest avo ma-personals avo anogona kunge vachinetsera naEdison mufamily imomo but zvakuda kuita Edison yavo vangoita DNA test yangwana iyoyo haimbofanira kupotsa iyo zvinoita chokwadi zvadzoka kuna yechirungu tone roko ndipe roko ndine mambo ndira ukuzona zvakasiyana chizvo ina ndikataurira tsvakai mumwe ari nyika right kushungu yakuno atinyara vanhu ngavanyara anenge achitaura ngato inongobudisa panze ndo zvandinongoita veukama vemukuru wavo ndiani pagara pamukuru wavo apa ndiara yakuno musikaonetsekana nema-DNA nezvinhu zvisina basa rese sora muchidyirwa mari kuenda kuma-DNA iyi ndo DNA yamakapiwa naMwari nemudzimu yemahara handitaura mimi ndikuda ukama hwavo uya apa pane zvandida kuti vaone uya apa ndoda ruoko rwenyu right handiti ka ndoda kuti mutarise handiti chii chenyu mukoma ka
Haditika. Takavhura maoko kaya. Ndinenge ndichienda 1 by 1. Kamutsetse. Right. Iyo rakusavhura. Anegomo vhura renyu amoyo. Murozvu. Handiti. Murikuona aka pakari kutangira aka kari kuperera paroad aka akasvike kuchigunu aka akasvike kuchigunu kari kuperera kuroad aka kari kudzika kubva kwako akamutsetse kari kuya kachiperera pamusoro ako kari kuya kachinoperera apa aka vanhu ngavanyarare mani pakaona pakari kutangirako kamutsetse ako mabatanira akakaita aka taenda pane uru mvura ita kavhineki kareni aka uru mvura ita kavhineki kareni aka chii chakasiyana iyo mhanza iri kutouya chakasiyana pachii chakasiyana pachii aka kari kubva aka rwaruoko rwomukuru rwakuita ruchidzima aiwa kane aka kachita pfava aka kari kuyapo kwoita kaexap aka kari kuyapo kwoita kaexap ndiani wandaita aise ruoko rwakapa rwakafanana irapo siyana kure by far iyo isa rwako ende rwako rwakatosiyana nemaoko maidai asiwe mukomonga ega but muchafukunira zvirereka ngazifukunuka rwakafanana wazona zvakachitaura ndo DNA test chacho urachigara pasi kutaura vamwe vana vababa vari muno ndiani uya zona yangu tadzoka futi Sekuru itembo nhasi ndikubata atezvara maoko yaone iwe akasiyana chimaoko enyu akasiyana panofanana kusa uya rikuchigumira vakasiyana chini uru uya hana chivhii chedu icho kachi ichivhii kachi ichi chiripo kachanja kake ndo kadiki aiwa tiri kuda kudai triangle icho chimutsetse ichi muzukuru ichiri apa chababa wako ichi iyo ichi wachiona kwachiri kunoko ichi wachiona ichi pachiri apa saka chiri kutangira apa zvinoenderana nekukura kwechanja chako isaizi yeruoko kana ruoko rakakurisa uru ruoko ruhombe uru wakatarisa rwako uru ruhombe kupfuura uru handiti hazvina kufanana kudyirwa zvenyu mari munoenda kuteneisoatiitei so matangirwo akaitwa nyaya mwana uyo achienda musha make akaitwa mutsika dzedu dzechivanhu ndizvozvo makachindisa mwana senewo makamutoresa nhasi maakuti haasi wenyu ndizvozvo nhasi maakuti uyo haasi wenyu kwaka baba wake aiwa ndo zvatiri kutaura ndakuti urimo mazviri teererai muri munhu mumwe chete
kana mumwe wenyu ati hazvisi nemi mese techitoti muri kuti hazvisi handiti kunze ambomira makuva muchana saka taparapa zvinhu very important maitirwo akaitwa DNA test haasiriwo. DNA test haitirwe pamba because mutemo kana matodenza munhu anoita DNA test pamba munenge matomubhadhara matomutenga achiita zvikuda zvido zvenyu imimi. DNA test inoitirwa kumahofisi awo. Edison ngaaonekwe kuti haasi mwana wokwatembo kukambani yeDNA testing. Kana maenda ikoko vanokupai 9 days or 10 days maresults ozodii ozobuda. But kana mangodzimara chete maisa munhu pamusha nyika nevari kuona nevari kunzwa zvinonzi matenga chii zvakafanana mambo. Ndokusaka tichiti tinotongera nhau pano. Kana gushungo uyo ane mhosva yakapara hatumutonge handiende pamba pake. Kana akwirwa dare hatiende pamba pagushungo anotouya pano gushungo nokuti isusu hatisi kunotonga gushungo tiri kutonga nhau yakakanganiswa nani nagushungo. Ndo dambudziko ratinoita kuti vanhu kunzwawo kuti vatonge mhosva vakutonga munhu nokuti gushungo akambondisiya nelift ndakanaiwa saka ndechitoti ndamuwanikidza nokuti anovhaira sereka wakutonga munhu hauchatonga chii hauchatonga nhau. So ndikufunga kuti mubvunzo wabvunzwa naasesa kuti tinyatsogutsikana kuti Edison haasi mwana wakwatembo. Isusu vedare tinokuchinjirai kambani yeDNA test. Tokupai dzedu dzehurumende dzatagara tinoshandisa vanhu nguva dzese. Yamakashandisa iprivate. Kune maprivate ari registered, ari attached kugovernment. Ndo atinokupai kana chida kuti muende ikoko. Aya mamwe aya anenge ari attached, but zvamakazoita manje zvokuti mamuunza pamba saka zvakanakira justice yamambo ndezvekuti zvandaona muchanja umu ndaona kuti mwana unge wachindau bata vanhu kana vakazviramba hatikumanikidzei nekuti mune right iyoyo. Hatishandise DNA test yamakashandisira kumba mukoti. Toshandisa DNA test yemupi yemuno. Saka munhu anobhadhara makosti yekuenda kuDNA test ndi Edison. Zabo 200 something. Should be 250 kana kuma 230 US. Anditika ndinokupai mpurisa wangu vairi vanondotorwa ropa ipapa havasi vakoma kana hanzvadzi dzaEdison vana vababa nokuti anoziva kuti mwana wachindau haasi ari musha muno mudamai. Iwe mwana haugona kuudza mumwe mwana kuti hausi mwana wababa wangu nokuti pakararwa amai vake wongosipo kwakazoonekwayo usiri. Saka nyaya inenge iri yaEdison nababa vake ndo vanotorwa chii ropa handiti. Saka tinokupa mpurisa wangu Edison ogadzira mafizi ake. Kana aredi Edison tomukumbira kuti anotsvaga motikari nehama dzababa wake maybe 3 kana 5 vanenge varipo kuitira kuti mukuru yakura kufambawo mumotikari iyoyo vanavo. Edison anenge ana sekuru wake 2 kana 3 asi vanozondopinda kutorwa ropa ndi Edison nababa vake vodzoka ikoko vanototipa 10 days. Kana maresults aya akuya anto yakasiliwa haapiwe Edison haapiwe vachindau anopiwa mupurisa wangu ndiye anozodzokera unomadii unomakolekta. Takaziva kuti ari kumakolekta kana kuti chitatu kana kuti ingava mande ndo basa ramabharani wedare ramambo vakunze
vakuchifonera vachindau nemhuri yenyu semawira amakaita huyai vanhingirini vamunongerwa mawira amakaita nemhuri yenyu iri sarati huyai tiri kuvhura tsamba yenyu yakanamwa nehurumende tione kuti afoira neapasa ndiani. Tovhura toverenga ndo inonzi DNA test. Wakaona murume anoba mwana woenda kuDNA test zvechiwerewere zvisina dare mukati, aidha rekwa Major Street kana rekwa Mambo kana rekwa Headman, hazvisi constituted izvozvo. Nokuti already kwauri kuenda yoga unogona kuscopa ari kutora wacho DNA test kuti 50 yako yechikorera mumwe. Ndokuda fefu kuti mwana wayo handisi kumuda, kana kuti DNA test 50 yako isa mumwe mwana wayo ndikumuda nokuti ane mari chaiko. Mwana wangu ndikutomukrema kuti mwana wangu zvinoitika. Saka kuti tipedze mutauro wokwamunongerwa newokwachindau, chisirai mambo aite basa. Pakandiya. Saka Edson, iwewe ndio unogaidha dare kuti mari ungaiwane sarini. Zvimirirwe Saturday chete kunzi mambo tichaona kudai. Ndo basa ra clerk of court, unoenda pana clerk of court odifonera. Akandifonera kuti mambo mwana awana mari, tochiti right mabharani tichifonera wekwa chindau. Vaite head musi wakati. Ende kana muchienda ikoko tinokupai musini ya polisi wedu. Mkuru wa mambo mkuru wa Bazuru. Ne akaita na uyeni. Kuti vabatsirane chi ikoko. Kana maenda ikoko atidi mere, atidi noise. Ndakazviona inini zvevana izvi nhasi anorambwa. Mangwana vanhu munomuda. Gore ragadzwa Chuluba ratonga riya kuZambia ari president paye. Gore rere ndandiri kuZambia nase. Ndaishandira kuZambia. Baba waChuluba vanga vakura vaku 100 something so saningirini chindawa. Vakuya mustadium yezvakanzi is my son. Is your son. Wongori kupingwa ise mwana iro. Chuluba sene miende kwapuya. Kwa sekuru wake. Nokuti nhasi president apinda mumari mwakutaka kuti mwana wangu aiwa. Zvakaoma zvakadii mwana wako azvara benzi nderani ngerake. Mwana haarambwe kana kuti mwana haabvumwe nekunzi nokuti ane mari saka mwana wangu. Kana wakazvara vana 10 pavana 10 havasisi vandamana, unotoita rimwe nyinyinya rinokutemesa musoro. Haumurambi nokuti haasi mwana wako. Vese vana vani vana vako hatizvare vana ava zvaro zvakadii zvakafana, ende zvipo vana vanozvarwa nezvipo zvakadii zvakasiyana. Saka ngatiishande yakadaro.